hamunzwe here nhayi veukama panapa muri kuweste henytime yenyu nekuti kusove handisi kuzodzoka munotindodzoka here netritmeni yamakandipa paya kundidzinga kungeimbwa saka pasikiri iripo kapa ndeyekuti imi mifambai-fambai dzokere kwamabvanako tisati tanetsana iye mutareo usadi hako kana kuda kunyengererwa panapa uri kuda kuti tikunanzwe here isusu tiri kuzviziva kuti kamekamwoyo ka kari kutodokwaira kuti dai hangu vandinyengerera bhicause zowe unorida iwewe saka usatomboda hako kutiwestira time panapo na ah, saa afamba kuya pano kuzondisa her aanaha haiwa kana baba harisi kana kumbokuinsuleta isusu tii kutongokumbira zvedu zvakanaka nemuzita ramwari iwewe murastaka uchativharisira nekuda kwezungu rako kwanamhani weeinzwaikanidehaoa

eyeshua dedbi ndoziva kuti muri munhu anonamata imim musatidaro kaiuyu munhuuyu handisi kuda hangu zvekutaura naye hama dzangu ndo patiri kupesana chete ipapo naiwe aiweiwe zihh chingonyarara hako nhaiwe kwaiwewa hauna kudzwa kare here kuti hauna nyaya wadii wanovhiya hako mbudzi useruko ndokwakakodzerana neweh ha? ekandinyarara hangu nekuti ndogona kupezira ndakuputitsaputitsa rait apa inzwakaamana mauya pano pazumbu rangu hamuna kuona ndichikutsvagai hongu kana kweti saka inzwaikaimimi yaya iri panoka ndeyekuti inini semunhu anonamata handingakwanise kakuti ndisiye hwayana dzamwari dzichirasikataa yeah. baba taatrentsmukugayo so <laughs> kuti ndongodzoka zvekudaro here nevha ndakuudzai kare kuti munhu ari kuda uyu kunyepera kudzungaira chete uku

enda kudzimba dzenye, kama mafunga, zvakanaka muzodzoka. emudhara. mwiyapana kuzeitere kwemimba; e last time ka aicheki kuti iwe weneni katangatitsiri kana kutombounana, ine ndi mudhara antitombodyira kana poison mukunyara, munhu ndomuudza banga rake mudhara. same time kana zvamubowa zvamubowa waibata. haa chikochiko. chiko neyo nhaisikei mufanami ao here ha mudhara mazuva waindidedza kuti chiko chiko ka mazuva ataikenerana manje hapa pamudhara ka tatongowa zvedimbwa dzakarumirana bhonzo saka usatombondidedza izvozvozvo ndatiuri kudeiko panapa zvenguva inei ha saka zvenguva ineika hausati adiivafaa wangu uchiri kundiza ure eaoveadaieaash h uchiriwakarara faai uri kumbotaura nezveko mudhara iwewe

every situation must be economized waibata mianing kuti nyange wakaona paitika maa ekuti munhu ari kutochema nekutidzwa nemurume kwauri tora semukana wekuita nawo mari wanzwa hee wakaona paine mwana arwara ari kuda kuendeswa kuchipatara chito utora semukana wekuita nawo mari waibata wakaona nyange wapiwa dhora rekunotenga chingwa iwoyo utore futi semukana wekuita nawo mari dora ratinoti true geto hsle kwete zvenyu zvekuswera makachengeta zvigumbu zvekupenga izvo ndikati unopenga ngenyi mudhara iwewe unenge uchiramba hako apa waakutoganza nekuti wakatenga kamota kako kamusorosikoro ndatiri kudei panapa quesheni makinka ehe but ndaive rombe handirambe asi ndakatozosiyira iwewo hurombe hwacho ngenyu usingaone maopportunities ekuita nawo mari ngenyi chikombera mari mari ipi mudhara sa urese a ini ndindoziva si mafrendz angu and handimasiyi kana ndiine machena apa handingakwanise kuti ndidye kathaza aka kari kubva kumasowendega ndiri nindosiya wan. mufana wangu akaita seve asina kana kunhongowo something ndosaka waona ndauya panapa ngenyu uchindidhauta mfana iwewe hahamudhara siriyasi here konyatsogara hako kapasofa apa unyatsondidza nyaya yacho honaka iwewe dakuti uite kabasa kadikidiki and then pathaza paeka uchadyawo thri waya just like hat ko wanga uchifunga kuti just ngenyindauya ano kuda kuti kaangechidhaaewoede daradiyeo aapenga mdhara tor hako sando dzako idi ende sore hakomdhara neyandakakuita pasowe deiriyariyao aodaaaaaua audaa aga aasoro autaaiant youto convince vanhu kuti vandipe mari yekuti ndidzoke kusowe chete chete wobva watodya 3 waya aha uh -huh. chete chete here mudhara miri hako nditombofonera mudharagarwe ezvezvizvi nhai mfanami ngenyi uine dzungu iwewe ngenyi asi augoni kugara pasi here mira ndipedze kukutsanangurira kanyaya yangozopaparika zvako so as i was saying iweve ndichakupa 150 yeyars iyi woenda kapa mukuita next miting yenyu woita sewachinja pfungwa then wobva watoplejawowaya 50 iroro kuitira kuti vamwe vatenderi vasaite nungu vaibata sibvisibvi ani mupostori kaanovafemesa paharare haa hwakaoma mudhara o hakusandodzakwedzi haa handitombozivawo kuti ngenyi ndaikudhauta pese apa mudhara ii aya ndoo magepuka aya saka regedza ngu nditongofambira nyaya dzacho izvezvizvi heka because ukuona kadhiriri ndo hatinoti mawin win situation mirawo nekametsi yacho kapa iyo uchadath wayaaia panobva pasara 7 dombo then minasi 150 andakupa iyi toti ndo yekuhodha kapobva pasara 550 ndo profiti yangu inini pazheti rangu waibata ndo mazheti atinoti isusu ana cb handitika imi ana chikombera muchiswerra muchitenderera netufambe twepa dombo ramwari apa muchidya nyama dzakaora dzemakarwe muchazobvuma riini kuti ndiri mudhara ngenyi muchiramba hee eh? mm, ievoka matarisoadasiinecandimadi asi uchiri kubuda kan hede baba imi mukati hamushure here namutarisei ehe ndakuona wakat kumudasaneziso usadkuramba wanzwakain dsimaikuru aivamaita eseyse d taaufurafura muno aare mha unofurafura chii haunofurafura munhu ane murume uchandibohaivapa wanzwaka ii iwewe siyana neni wanzwa ndototadza kuita kana magaro nokushushwa newe ipapa ndinatoonda kubva pandikauya panapo ndaive mutumba kainini ndichidonizamusiaapt uri zisasamuremunhu manje ndinokurovavanzwa no ndirove ndirove zigwara rakaita seungarove aniiweve infact wakasandirova urimbwa uimbwa <coughs> iuaka ciuraya zvako anindozvaokuda wandirowa ivo wandiuraya ojira mnyama yacho aaiwekai noapamunoimba giroriangave girori mdzibaba sibinejioye sbib wewe pamunoimba girori ngve giroria madibaba sibinejiwye bsib wewe laivya varemera vedueadziaivanola kuziva zinhu taurwa ne denga oona ikomeaazikupe janzi ya kuvanyegwamuoi